Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzira re263 pano pachange ndichikuzivisai makuhwa ese ezvinhu zviri kutsviridza munyika yedu yeZimbabwe. Manews updates ese uchange uchimawana panapa. Saka kana uchiri munyowani pa this YouTube channel, subscribe mahara utina on notification bell so that patinodzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa, uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kutsviridza munyika yedu yeZimbabwe. Saka usadye manonoko uyezve mavideos ayaya muri kumaonera muri kunyika dzipi? Kune vari kumativi mana enyika, even vari kuZimbabwe muri kuona mavideos aya muri kupi? Ndichitenda zvikuru support yamunopa panapa pa this YouTube channel. Rudo rwenyuka rwakatikoshera. Inini chandinokutendai nacho kukasika kutsvaga manews updates ezvinhu zviri kutsviridza munyika yedu yeZimbabwe. Ndobva ndauya nawo nguva nenguva. Vadikani, sekuziva kwamunozviita manews updates panapa, Hatirari anouya akabatanidza manews updates anenge achiitira kuti uwane manews updates akati wandei ezvinhu zviri kutenderera munyika yedu yeZimbabwe. Ndo saka ndichizoya nawo ndakamabatanidza. First update, vanhu vekanzuru, ivai netsitsi, ivai nemoyo munyoro. Vanhu vanenge vakarima vachitarisira kuti vada kukohwawo, ndopa vachadyira ipapo. Imimi mosvika muchiparadza zvavakarima. Video iri ivideo rabva nekusakubva kwaMutare. Waindati vanhu vekanzuru itai moyo munyoro. Vasvika vachiparadza minda yevanhu, vachitema-tema chibage, vachikanda uko, vachitema-tema, vachikanda uko. Chimwe chaisati chatosvika vachichipwanya-pwanya, vachikanda uko. Vanhu vazhinji vokomplaina mastreets social media pamusoro penyaya iyi. Why vanhu vari kukomplaina mastreets social media? Kanzuru yakamirira kuti chibage ichi chidyarwe chikure. Yamirira kuti chibage ichi chidyarwe chikure, vaitosiya vanhu vachisakurira vachitimbira kuti chibage ichi chikure. Vozosvika vachiti place iyi haifanire kudyarwa, hapana munda, vobva vatema-tema chibage. Asi nguva yese iyi vaizviona vachizvisiya. Vanhu vofa nenzara here, voitwa varanda here munyika yavo yeZimbabwe? Ko vadi kungomirira kuti vanhu vakohwe vozotema-tema havo chibage chachona, kuti vanhu vokohwa vozoisa zvavarida kuisa. Seipapapa chibage chabviswa pachapedza kana makore pasina chaitwa. Vadikani, zvinorwadza, zvinosiririsa. Tiri kuenda kupi kana tichiitirana utsinyi hwakaita seuhu? Munhu anenge akatenga mbeu, simba rake akashandisa ipapo, achimukira makuseni kuma1 kuda kunosakurira. Rimwe zimunhu rozongoti turi chidumbu charo richinotimba-timba zvarisina kudyara. Letone this video. Next update, vadikani, chakanaka mukaka urungwe munyu. Congratulations kuna Sewikneu Chivayo na Lulu. Sewikneu pandatoti Lulu ndatadza namai Chivayo. Sewikneu Chivayo vazonobvisa mari yerora kune hama dzaLulu. But zvavanobvisa mari ikoko, pane video ravo rikutenderera mastreets social media. Why video rikutenderera mastreets social media? Hanzi havana kuita respect. Hanzi pashaya respect, havana kuisa respect vachigadzira video iriri. But takatarisa Sewikneu, munhuwo wemajokes, but vanhu vari kuchema kuti vari kudii kushandisa mutemo mukuroora umumu.
kwete zvavabuda vachiita mastreets social media. Zvandoda kuita da kusiya muchiona kashort video ikako wobva wataura kuti pashandiswa unhu here kana kuti iwe uriwe vatezvara uri kurodza mwana wako kuna sewekne uchivhayo unoti chii? Ndamboti iexample. So da kusiya muchiona video iroro wapedza kuona ndovada kuisirai paomberwa kuti zvine tsika here futi mukati ndozoti vanhu vanenge vane mutauro. Ngatimbone this video. Ndakusimuka saka ndafonera munyai wasvika kavane mane saka vangotakura ka 50,000 ndine 75 mota andati kune munyai unongosvika wangoti mukuru asina zvekuzomiswa kana auya ati mwana wenyu ndiri kumuda ndokumboromisa nditambisiro time itime dzenyu mungoti pototo kuti mukuda mari zvekuda kumbonzi 500 vhura muromo 5,000 matekenya maweka here zvingoti pai total mari iri mumota ngoverengwa mombe dzamune machaja achakupawo dzimwe 5 pamusoro nebhuru rekuma $8,000-9,000 pure breed rekuti mugonera sei kujoina kuwedzerawo mahedhi yenyu ndozvataura mukwasha tanzano hatida kuti titenge tiri kunetsana kunge ndisiri kuda mwana wenyu mwana wenyu ndinomuda saka ndokumburo. Next video ividhiyo manje ravanga vachiomberera kuti takuda kutambidzwa mukadzi wavo, takuda kupiwa zvatatenga. Kutenga munhu kurora kutenga wakaona warorwa sei nemo yakutochinja wakutonzi mai hatirari ndozvinenge zvatovepo. Sei nahatirari tosangana zvekare munguva inotevera. Panapa this YouTube channel unowana news updates ezvinhu zvese zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vadikanda kukusiyai muchiona last video. Much love. Well done, Joy. Thank you so much.